She wants to send the pictures. Yeah, congratulations. She wants to send the pictures. Ah, ndizivi. You say I have this in Haiti. I have this in Haiti. No. When? Which one is that? That one, the other one. No. Hello guys. Hey guys. Chinu naiwe nungu chikandamina unoita uchindipawo mari yangu kasha handiti ndikukushandira here sha ndikunakidza unoita uchindipawo mari yangu uchita basa rako zvako uchita zvako basa rako wakateerera zvako zviri panapa right. Mary, inofita plus 263 inofita Mary. Inofita handiti ndoinenge yakatoita kunge yakatokukavha zvakanaka kuti magaro asabuda. Kana usina magaro kwa ufitwe nezvinhu zvinenge zvakabata unofitwa nezvinhu zvinenge zvakati flayed zviri flayed. Saka kana usitorina magaro ndizvo zvinenge ndozvazvinenge zvichiti unenge ushoda chinhu chakachitori flayed saizvozvo. Right, maswera sei guys. Ndakuona zvangu dzimba dzemabwe ndikakupindura indataura kuti I love you. Hapana chandinoona chakaipa. So that means ndataura chandinoda nditika right. Muri sei guys, maswera sei. I hope mauya guys, I hope mauya yesidudzirana ihodo zviri sei load shedding now. All right. Muri sei guys, sanmona ninja nidumela madekwa machero napudhi zviri sei. Mangwana mati sorry he was fake because my prophets nai Kevin madi kumbomira naye anzvadzi madi kumbomira kumanya madi mambomira kumanya naye anzvadzi Kevin hamusi kumira here kuti hamusi kumanya here mumbomira mona chichuda kuitika musati makomenda kuti mauya nemwe prophet anditi namboti prophet futini ndati kwanzi svikiro anditika ndozvandataura ndati kwai nesvikiro anditi regai ndikudzei zvakavanzika ndozvandataura ini. Saka musati mazati zvakavanzika zvimamanya hanzvadzi yangu ndokuda but apa wamanya apa plus sorry chero ndikauya naye ndikaita rumiliyoni iwe unotadza everyday unongoregerwa naMwari wani. Saka ndinasingavanga kuti sorry ka10 kana ka100 nokuti ndakadini usadaro sha usadaro right. Ndangotimirira kuti musvike paite vanhu 50 993 pasarwa 7 tisvike pa1000 then ndobva ndachikudaidzai muchingwa nyaya zvisere handisiri nini ndikutaura handitika handisiri nini ndiri kutaura imbomira kero chimbomirai handitika right tasvika pa1000 right guys. Tine nyaya ina yatinayo pano and sezvamunongoziva kuti pana sekuru vanonzi sekuru tembo vanozviti sekuru tembo shavire gurura handizivi handitika vakataura kuti zvavakataura paipai vakadii vakati svikiro and things like that. Vamwe vakabudawo vachitaura kuti kunyepa vakatibira zvakafamba zvakadai sezvinei handitika ini ndandisingaoni zvinhu zviri kuitika. Ndakangozofoonawo macalls nezuro mamised calls nemamessage handiti pafoni yangu namba haina kuseviwa ndikati ndiani zvikanzi agent and it was late kuma past 11 to 12 ngotaiona TV saka ndasina urara zvikanzi vakatotrai kufona but then handina kuinzwa.
saka zvikanzi ndibate its agent ndo pandakazoti ndiani kunobva ndasendwa kuti ndiani andotaura naye zvikanzi sekuru tembo ndikati sekuru tembo vekupi zvikanzi sekuru tembo ng'anga ndikati svikiro zvikanzi ndikataura iti ndokubata imangwana is late saka kuseni kwandasitazovaitira message ndikati makadii vakati aiwa ndiripo makadii ndobva vandisendera maaudio avasenda ndobva ndazovafonera animaona saka vakati vari kukumbira live iyi asi zvizere palive iyi muchanzwa naivo handisiri ini ndoda kuti muzvinzwire naivo vachitaura inini vangondifonera saka ndakuvafonera kuti chi munzwe nyaya zvizere moga anditi ndichivadedza tinzwe. Hello. Maswera ndaswera sei aiwa ndasvika manje kumba ndagadzikana. Ngatitaure zvedu. Aiwa tinotenda sekuru saka ndandiri kumboudza vateereri ava vari pano kuti aiwa zvakafamba sei kuti svika nditaure nemi handiti saka right sekuru ndimi sekuru tembo handiti. Ndini sekuru tembo. Right. Muri vana sekuru tembo muri vangani kwenimi kune vaya vari kuzviti futi sekuru tembo zve muri vangani mumbori vangani avo sekuru tembo avo ndati munhu akatobva pandiri munhu akabva pamuri alright mazwana sekuru tembo 1 asi kune akazobva pandiri network taura network yenyambeke yakata sekuru tofu haspo one astain atwan ashona ndo hello right mirai number iyi ndiyo iri pama direct calls here kana kuti ndikufonera direct kuti mukita network yenyu taichibreak ma network magetsi ari kunetsa ora saka regai ndifone direct ndiyo number yacho handiti ndiyo alright regai ndikufonera direct nokuti network kana musina magetsi alright right regai ndivafonere direct regai ndivafonere direct right denga iri denga riri kure nemi vanhu vajehovha iri 068 Hello. Ya itshana nimuve makwidza volume kufoni yenyu futi kokoko sekuru. Network iri kushupa nokuda kwamagetsi. Alright, no problem. Zviri kunzwisisika but makunyatsodzika zvakanaka right. Ndati vana tembo muri vangani imi nokuti pana sekuru vaya vamwe vari kuzviti tembo vaya vari kuti zvendi tembo vari zve kuCape Town kwamatimi mambotimi muri kuCape Town imwe vakati vo vari kuCape Town vekuuya pamalive ava vachitaura zvavari kutaura saka imi mumbori vapi chaipo zviri kufamba sei? Inini ndini sekuru tembo chaivo vekutanga kubva 2012 mukandotarisa akaunti yakanzi blessing sekuru tembo ndiyo akaunti yandaishandisa akaunti yakanzani blessing sekuru tembo blessing tembo alright sekuru tembo ndiyo akaunti yedu yekutanga chaiyo ndio akaunti yenyu yekutanga chaiyo munatanzania naye nchikuiri munhu wandakatoshanda naye asiendamatari kusvikirawo tazoaratana saka uyu ari kuzviti tembo umwe uyu mati munhu wamakashanda naye kuzosvikira abuda kwamuri munhu akatobuda waifana kutonge achitoenda vasingetaakepa iye munhu akazondoshandisa zita rangu okay akashanda mudare renyu saka achishanda mudare renyu uyu sekuru tembo wakuchiti sekuru tembo svavire guru reuyu wakanga achishanda kuti maimudzisa kurapa here sekuru makanga muchimudzisa kurapa here? aiwa tinofamba navazukuru vakawanda kamuzukuru kana teibatana kare pane vazukuru vairi vatatu vamunenge muinavo kune vanhu zvakare vanhu vekuti auya takubatsirwa ndobva ndamubatsira ndamubatsira kune zvimwe zvinge zvitomu
zvinonesa pamwe. Shona kuti chemuta noise taurai. Kana munhu kuti achigara pano, munhu otogara pano tinoona kuti munhu yanikwanisa kuti tibatsirane pane zvinenge zvichiitika ndototi aiwa ngatitobatsirane tichifamba kusvikira mukuisana. Saka vanhu hauzozivi mukufamba mupenyu mumwe munhu anenge aine mwoyo wanenge ainawo. Okay, saka muri kuti uyu uri kuzviti svikiro uyu tembo svikiro reguruve uyu munhu wamakanga muchishanda naye ari muzukuru like vachibatsira pakutakura mabhegi enyu kana kuti mishonga yenyu kana kuti kudii muchifamba naye? Izvozvo chaizvozvo ndirikureva. Ndokubva saka akazopanduka sei kuti azozvipa zita renyu imi? Toenda wondoitawo zvaanenge aita asi akazoshandisika zitogona muzukuru wanenge vari kumasoni. Ona iwo uya sekuru ndiye uya muzukuru mamwe naye gore riya handi mazuvaana zviro ndakatozotoonawo manje apo acho arikutoshandisa zita rangu achitotaura sekudaro. Saka apa pazinyaya kuti wasa kuti aiwa zita rangu rakusvimiswa handi mazuvaana. Alright, okay. Saka makazvizwa pane nguva kuti muzukuru wamaishanda naye akushandisa zita renyu ndiye uya wamaimboshanda naye gore riya, asi makatinga kuzviziva rini imi kuti uyu munhu uyu tembo uyu wamakamboshanda naye uyu ndiye ari kufamba achisvibisa zita renyu achiita zvaanenge achiita pamasocial media? Makatanga kuchiziva rini? Ndakatanga kunzwa gore rapera paseri daira 2021. Gore rapera paseri. Nokuti izvozvi sekuru ndinondove ndakatonzi ndakadomirira kuti kusvika nemusi wa1 ndofa hunge ndakatogara pawheelchair ende zvakare ndakadohwa kuchinzi kwai pane mhepo kwai musi wa21 wandakatukwa stereki navanhu uya ndauya ndikati vanhu nditukei kwai wakati ndakamusumudzira mhepo saka hatisati dzatanga, asi zvakandishamisa ndezvokuti pano tagara tinongotukwa pasocial media everyday. Saka ndiye wakatisimudzira mhepo here kubva everyday patinongotukwa nekuti kutukwa uku hakusi kwekutanga kauku. Hakuna svikiro rinokomedzera zvakaipa. Hakuna svikiro rinokomedzera zvakaipa. Chaiyo vana sekuru ndonge chaiyo. Kafira kustunga. Alright. Saka uyu munhu uyu tembo uyu munotoziva zita rake kuti ndiani? Munogona here kuti mutaure kuti ndiani zvakare anooparita sei, ari kupi, anogara kupi kuti vateereri vanyatsoziva kuti matoita zvakanaka sekuru vanhu vari kubigwa mari? Izvozvo chaizvo. Zviro zvatinotaura muzukuru kuinbox kurukura kutaura kuti bandise chokwadi muvanhu. Alright. Votirwa mari vanodirwa votambudzwa zviro zvinorwadza zvikuru. Alright. Asi sekuruwo imi makazoudzwawo gore rapera paseri. Pamwe pose apa mamakanyararirei sekuru imi kuti mutaure muye muti uyu impavha uyu munhu uyu uri kukubirai, mamakanyararirei? Ini somunhu tingagari kazhinji kama mukaperesero makotere angu munoenda pamunondoona handi aende paFacebook. Wamuindi paFacebook zvekudaro? Alright. Nguva zhinji ndiri mumakaya nguva okay. Vamwe vanenge vachiuya kumba indotosangana navanhu vanotoniziva vamwe vachatokufonerai vanhu vanotoziva vanotouya kumba vantobatsirana navo nanhasi kana kasina kupinda mari yake dare kana kuti vapinda chii zvozoidzi kutumirwa foni aiwa achitenda tobatsirana akwanisi ndotofeta aiwa izvizvivanu Alright. Right. Saka sekuru vanhu vari kuti vateereri venyu vari kuti panapa zvinoitawo here kuti imi tiswiche kuvidhio kuti vakuonei, so that uya wari kuzvitiwo ndiye sekuru wotembo kana kwaanenge azoida chindini aisewo vidhio vanhu vanyatsokukuziva imose kuti ndeupi ndiani uyu. Izvozvo chaizvo. Aiwa ndizvozvo chaizvo zvatakuita muzukuru. Ndoisa angu kuvidhio. Ndoisa kuvidhio. Aizvozvo foni yangu yakati kwareni kuda kwamagetsi andiri kutaura yati kuti aikumanikira ndokwanisa kunge ichito kozvimanini magetsi akatibaya kuenda zvikuru. Alright. Toenda na8 arabuka na ndena izona mbofana yatobva kuenda arabuka na Alright. Saka tochinda ndikiri ndochizoti kana magetsi auya ini ndochikuitira hivi at least inini ndikuonei inini hangu handimaona ndochikuonai ndione kuti ndimi sekuru tembo chaivo chaivo kuita kuti uyu mumwe wamuri kuti ndiye wenhema ushu ari kukushandisira zita renyu ushu
wamunotoziva ndinhingi zvakare mati muchandipa zita rake kuseri nepaanogara mati munhu wamunotoziva makagara naye tichiziva. Saka vakomana ava havatorapi kutongofamba chitoita basa rokubira vanhu. Ehe, saka toti iyeyuyu ndiye wokutaura twai mwana ndamuona pakati toti kudiko apa toti yanga iri coincidence kana kuti feja apo handina zvikuru zvokutaura asi semasvikiro tikange taona zvinhu zvakadaro ndinongonanga pamba ipapo ndinobatsira vanhu ndiite zvekushambadza kushambadza zviro zvakadaro. Alright. Ndawa muchiti imimi unoshanda nevazukuru munenge mune vazukuru kana vaviri kana vatatu zvino vaya vanofamba nevazukuru 10 hamina kuti zvinofamba sei apa ndizvo here kuti vazukuru vanosvika 10 chero muchida kuenda kunobatsira munokwidzwa 10 makanaka panzvimbo ndizvo here? Aiwa zviro ndizive mushandiro wari kuita iwoyo ndeupi asi chivanhu chedu hatitenderi zvinhu zvakadaro. Okay. Chivanhu chedu hatitenderi zvinhu kudaro kana hagorufu phone. Alright. Ndatenda zvikuru pamusukura ndizive kana pachine zvimwe tozotaura hedu pamasiti paya pamatauro. Ehe, aiwa pakanaka sekuru maite ndichazotaura kuseri tonamata tozotaura kuseri toonesana imineni tichionesana kuti haufa so that titaura aiwa inini uyu unozvitisa svikiro hake uyu mwenyu uyu uri hamene kuti ndeupi tembo ndatoveone confusion ndichaziva kuti tembo chaende upi zvatondinetsa umwe wenyu wari kuzviti tembo uyu unoda kuvhundusira vane kudi aiwa inini ndakatomumira ndisi kutombomutya zvokutodaro mufunge sekuru nokuti ndakatomira because nezuro ndakatovatawo ndiri mumatare angu ini mazondivata kuma3 ndiri mumatare angu zvokuti ndoda kutoona zvari kuti hasa zvatanga kuti zviri kuuya asi achenjere kudonhawo ari iye nekuti uchagemuka nokuti hei angu matare akaoma angu matare haakaoma. Aiwa zvakanaka isekuru. Alright, zvakanaka isekuru. Alright. Right. Ndo nyaya yanga achiti muda kudzwa ivava vachiti varoda kuuya kuzotaura kuti kuno munhu uri kuzviti sekuru tembo uri kufamba asi vatiwo kwai magetsi ari kunetsa kana magetsi auya vachaita video call neni kuti ndikwanise kuvaonawo kuti ndeupi handitika vana innocent imbomirai kutaura zvamusingazivi imbomirai kutaura zvamusingazivi please ingoteererai tinde ndifambe nenyaya handina kupusa zvokudaro handitika right. Anzi kune munhu kushandisa zita ravo handitika achiita zvinhu zvematare achifamba achinyepera vanhu achimamaridza vanhu achidini saka hanzi ndakashanda naye munhu uyu uri kuzviti tembo uyu kutaura kwavo makunzwa ndikwai umwe uri kuzviti tembo uyu uri kuzviti iye vakadzi vaishanda naye ari muzukuru wavo achivabatsira kutakura mishonga nekuita chii zvakare vachidini vachiita sei handimaona kana nematare angu matare anosiyana zvokuti ndeapi naiwe ndine matare angu anendinaweni handizivi saka panapa hatisi kuziva kuti zviri kufamba sei. I don't know what is really going on. Ari kutaura nevari kutaura paya hatichazivi kuti ndiani guys asi kune vakangwara vanogona kuona something is brewing up hanimaona hameno asi chandoziva chekuti zvinozongooneka pakupedzisira kuti chii chiri kuitika handimaona handitika so kune vaya vari kuinda ndati mwamuzi mugare mangoziva kune vaya vari kuinda vachinotsvaga kunobatsirwa vachinodini vachinodiva komana handizivi handitika toda kuti mungohwisisawo mangozviwawo kuti pane makakatano ezita ari kuitika saka that alone should tell you something paita makakatano ezita apa because avanga vatoti ngauye kana chida tiri palive ngauye acondest ataura kuti ndiri kunyepa here handimoona so ndosaka ndandagara ndaisa post because ndazati ndikangoti svikiro riri kuchitaurwa riri kupisa i1 handimaona richange rakatarisa and I would like to believe kuti wakatarisa right now urimo because vanotendera pasocial media ava vari kuti havaiti zvemasocial media handimaona vari kuti handiti zvesocial media handi ndaive ndine akaunti one inonzi blessing tembo yakudharadhara ndo akaunti yandaive nayo ndinoita nguva zvinhu zvangu zvize ndiri matare handiti zvesocial media asi ndakaudzwa nevarapwa kuti kune munhu kusocial media saka kune vari kunoshandigwa handitika pane zviri kuitika paita makakatano ezita handitika avo vari kuti ndiri sekuru avoti sekuru asi that alone zvokuti zita iri ratonetsa kudai should tell you something. It should tell you something.
handitika handisi ndazvitaura sekuru vaya pano vega vakazvitaurira vega vatembo vamwe ava vakuru vati ndini wokutanga vatembo vekutanga vazvitaurira voga kuti ndini zvinhu zvakamira zvakadai kune uyo ipavha urikutofamba achibira vanhu mari handikwai nekuti kune vamwe vanhu mutombo yakwandiri vachitaura nyaya dzemari kuti takabigwa sekuru ndoti handisi rini hanimwana ini ndakazoenda kusocial media kunotora mari dzavanhu rini ini hanzi handishambadze pasocial media handimaketi pasocial media ndo matauriro avandiudza handimaona ndo matauriro avaita saka hatiziviwo handitika ina handinawo ndachenesa kana kudii ina handachandoziva handitika asi pachandoziva choti paita makakatano ezita handitika kuna sekuru tembo vekutanga kuita sekuru tembo vechitu handitika vekutanga vari kuti ndo vakatanga vari kuti ndo vakadzidzisa uzhuzhu wechitu akavabira foni kundudza akavaita inini vati iye yuyu akavabira foni akatiza handimona vakatodisapia nefoni vakamutsvaga vakamushayiwa vakazonzwa paleta kuti ari kuoperata pasocial media achishandisa sari kuti chitembo iroro handimazviona saka ndo information yanga yauya nasekuru ava handiti mazviona so right itapedzai kune vanenge vachizofamba vachiinda kwamunenge muchinda handitika mochinda muchiziva handiti kuti zviri kufamba sei handitika kwamunenge muchinda hamusi vekuti munoudziwa munhu nemunhu unofanira kungozvizivira woga handika uchingomuka wega yesi chera handimaona zvichingoenda zvakadaro right kwakuchiuya manje pane pati 2 yenyaya handizoti ndongoindira mberi here kwandokata nokuti dzinyaya idzi dzinoda kutirerekera asi dzinoda kusiyana handimaona iyi nyaya yangu inini this is my story yandakasangana nayo mumazuva apfuura yandakambokudzai musuya nchiti guys ndoda kuzoshiyana neminyaya yangu yakaitika kwandiri asi madhira yakana achinge azoputika mukurime vachikudzai paya chiti kana mchinga zokuputika chazokudzai kuti zviri kufamba sei right ndauya nenyaya yangu guys nyaya yangu yakamira yakadai handitika pasocial media pakazara mbavha guys mbavha tiri kurarama nadzo mbavha dziri pakati pedu mbavha dzinototifolowa mbavha dzinotokomenta ndichaura kudai so handika hameno henyu I don't know hameno henyu wirai kumascamu wirai kumbavha itai vana hakirosi itai vana tetekile muchabirwa handiti muchabirwa nangoti ndikuzivisei kana une njere dzinobata-batisisa zvandiri kutaura handika bata kana wakachanga unobata zvandiri kutaura munobirwa handimaona munobirwa chenjerai hezvino zvakaitika kwandiri nemusi wemonday nemusi wefriday ya nemusi kune foni kuita noise kumasure ine itodzuka nekunoko vanhu vari kitchen right nemusi wefriday ndaka-approachwa nasomebody else handiti munhu andisi-approacha ushu hanzi do a different life sisimeri hachinenge tichingokondinya mberi kuti ndipedze handisina kuplana kuita live yasekuru vangu vakumbira kuti vanoda kuya kuzotaura navazukuru ndosaka ndanga ndauya hanimaona right saka sekuru vakati vanhu vakandiapproacha nemusi munhu yakandiapproacha nemusi nemusi wefriday zvikanzi simeli makadini ndikati ndiripo makadini munoona chakaita kuti ndite first question mark yekutanga kuti nko hanimaona munhu akati confidence munoziva dzinoita confidence akafona pafoni anditika akati ndingataurawo here nemi namba iyi ndeyekuisland ndikati taurai zvenyu zvikanzi makadiko sisimeli duve muri kuona I don't use meli duve so pakatoti meli duve there is no way pandakashandisa kuti meli duve I don't use that because handina kumbochinja pachitupa hanimaona handinambochinja surname pachitupa so ndakabva ndangoti ndakafunga kuti meli duve no hakuna zvinhu zvakadaro then again ndobva ndafunga kuti ukadhaila handika a certain call handiti number inogona kupa zvawakasevha iwe inonzi true caller iyaya handimaona inogona kubuda yakadaro then ndakabva ndanyarara right zvikanzi ndauyawo ndinoda kutaura newe uri free ndikati ndiri free mva zvanzi right nyaya yangu yakamira yakadai vakabva vafona ndikati taurai zvikanzi ndiri kuisland handi ndiri former ambassador ndakambenge ndiri former ambassador kusouth africa ikoko handika saka ndave kuisland paprofile picture ndikaendimutaridzei paprofile picture munyatsooonawo pakaiswawo kamwana kakamira panhamba yeisland yemota handei nenyaya miraiti ndepo miraiti fambe nebhura ndofunga   ndabhomisira message nhasi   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 ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nhasi  ndabhomisira message nh
Kandisina kublock. Lizo pasenda block. Eti mwe. Ndablockwa guys, ndablockwa. Right, ndablockwa guys, ndazoblockwa. Right. Conversation in the E. Ndablock conversation in the E. Muri kuiona conversation. Maiona kai conversation. Kwa inizvo kundozonyora kuti saurombe boss. Aya mavideo emabhasa aya ndakatumigwa. Ndikuita nenyaya ndablockwa nhasi, ndablockwa. Asi ndakanga ndatora screenshot mira ndikutarizei. Muri kuona PDF yemari. Muri kuona PDF yemari yekuabsa. Ndoda kudzidzisai chimwe chinhu nhasi kuna natatekile pa Facebook. Handitika. Ndoda kudzidzisai chimwe chinhu nhasi. Muri kuona iyi PDF iri pa yandakatumigwa apa navasaurombe vemabhasi. Right. Saka regai ndikupei profile picture yavo kuti mugozonoona mukanoseva number muchanoona. Regai tifambe 18 ndikutaridze ndatora profile picture ndodaiziva kuti scam. I knew it was a scam. So ndakagara ndatora profile picture ndikachengeta. Right. Profile picture yacho ndeiyi. Ndandakaitora ndeiyi. Muri kuona number dzeko island idzo. Ndofunga ndablockwa izvozvi. Muri kuona iyi. Number dzeko island idzo. Pakaiswa mwana uya moti mwana wani wosho. Handizi kuti ndiani nezimota iri nenamba idzo. Right. Saka vadaro zvikanzi unogona kuva ari online right now. Zvikanzi ndakatenga mabhazi angu kuSouth Africa ikoko simeni. Saka mukadzi wangu nemwana wangu musikana vanokufollowa izvo kudaro. Saka ndo vati imimi muvakuita brand ambassador. Guys, zvikanzi ndinovakuita brand ambassador wemabhazi edu aya. Ndikati aiwa yudhirira kanaka chose. Zvikanzi right. Saka mabhazi ari kuEastern Cape munoda here. Ndikati kodhiri rinogorambiwa here. Asi ini ndina manager wandinaye. Handisi ndinokunyanya kuna dzimungwa ndomboporonga kana kudii. Rega nditsvake manager. Saka ndina manager wandinaye. Hanomaona. Ndikati ndina manager saka zvondoita ini ndochipa manager wangu namba dzenyu ochitaura naye nokuti uri kumafest world countries kokoko. Mochitaura naye handimaona. Zvikanzi aiche mozomupa singatimbotaurayi. Ndikati pakanaka. Zvikanzi saka moda pakadini. Ndikati aiwazve. Isati tingatauri sataona mabhasi. Kuti ndoda pakadini. Mabhazi ochimboya paground first. Toona mabhazi totangira ipapo. Zvikanzi right. Mabhazi akasvikira kuport yeku-Eastern Cape. Ndoko akasvikira. Anditi. Saka yasvika ku-Eastern Cape mabhazi aya. Ndoko ari. Andika E6. 2 achabva muJoburg. Achinda ku Harare. 2 achabva kuJoburg kuCape Town. Achinda kuHarare. 2 acharova Joburg. Blawai. Ndikati aiwa pakanaka. Saka mabhazi anonzi kudii. Zvikanzi aiwa zvesisimeni. Mabhazi asati atombobrandiwa. Hanimaona manyuwani. Hanimaona. Saka mabhazi akafanana na Greyhound nana Citylink. Saka mabhazi toda kuita zviri professional. And imi ndimuri koko ndototemba imi kuti mundibatsire because mukadzi wangu nemwana wangu vakurecommendai zvakasimba. Ndikati all right. Zvikanzi saka zvotoita mabhazi aya anenge ane free wifi mukati. Anogara 2 seater echirungu ariko mazana. Anenge ane toilet mukati and anenge achita zvokubhukiwa. Saka pekutanga simeli toda peparking pokuti tinopakara kupi kuti mabhazi akwanise kuti akati anonzi saurombe ndosa rake kuti akwanise kuzoloda vanhu. Ndikati aiwa zvekuti anozomira kupi haisi nyaya. Ndokwanisa kupai vanhu vandozivana navo varidzive maparking lot vari muJoburg. Handika kuti monopaka ipapo. Zvikanzi right. Saka first step yatoda kuitaka and ndoda kupai ndichakupai zvandoda kuita iko zvino right now simeni. Ndakutumira mari kwamuri. Ndakabva ndafutika nokuseka ndiri wani so. Ndikati ena chigemu chichatanga. Hanimaona. Ndatoziva kuti chigemu chichatotanga. Hanimaona. Ndozviziva kwezvinhu izvi because ndowirirana nevakomana vanozviita. Saka I know. Ndinofana vanozviita izvi vekumaraini vatakakura navo. Saka I know zvimagemu zvacho vanotondiudza. Ndakabva ndazati gemu riya ratotanga. Zvikanzi right muna ndinyatsogara zvakanaka. Zvikanzi saka nyaya iripo ndeyekuti mabhazi aya ndoda kuti avati achifamba achibva kunonzi ku-Eastern Cape achiuya kuRustenburg. Muzotaridza mabhazi ikoko. Ndikati hanzvadzi ko mabhazi kuti afamba achiya kuRustenburg ko mazviitirei. Made kuti mabhazi angoenda antarifanga kuzopata from Joburg here. Ngachimboenda kuJoburg zve. Ini kana mabhazi asvika ndozoenda kuJoburg ndinoona mabhazi. Hanimaona. Zvikanzi oreke hazvina kuipa. Hanimaona. Saka ini ndakutobata vakomana. Handipana manager wanoshanda naye anonzi Paul asi muSouth Africa anotaura chiZulu. Aya anenge ari mazimba kai. Hanimaona. Zvikanzi muSouth Africa anonzi Paul muZulu. Saka ndoda kupai nhamba dzake muchimufonera. Handika mochimuudza kuti mataura neni. Handiti kuti vati iye achigadzira madriver anotanga kusimuka right now achitopinda murodi auye ikoko kundikiri
kuJoburg kwacho kwamati auye nokuti mabhazi aiti nzanifa kubuya kuRustenburg ndizomuonera kunoku indikati hai ngaende kuJoburg hanimaona zvikanzi alright pakanaka ndobva ndapiwa namba hanimaona ndapiwa namba indakataura namba dziya ndobva ndabhasa munhu yaya munhu yamubva afona breakfast hanimaona ndikati muri sei kunataura ndikati kutaura chiruziku zvikainotaura chizulu ndikati alright ndakutaura nechizuluwo ndikati ndapiwa namba yenyu nabhosi venyu vari kuisland handiti zvikanzi okay Mr. Saurombe ndikati zvikanzi okay ndikati saka kwanzi kune mari iri kuda kuti itumigwe kwandiri ini ndigozokutransfera imari ishi kuti mudrive mabhazi mimi neumwe driver muende mabhazi kunoku zvikanzi yes okay vanga vandudza kuti vari kutsvaga munhu achata mashete mari because vasatira kunditrust hanimaona saka vati vachitsvaga munhu kuti vaisire mari vanotrasta kuti chi mabhazi auye kuno ndikati aiwa alright pakanaka ndobva ndapedza paya ndichingopedza usati vaSaurombe vakabvaisa message hanimaona Saurombe akabvaisa message zvikanzi saka mamubata ndikati aiwa ndamubata zvikanzi right ndipei madetails enyu ndikuisirei mari izvozvi hanimaona that was too quick too fast you don't know me handitika muri kuisland makutoti makudavisa mari ndakabva ndatongoseka ndikati ndikatoti kuna baba wepanapa chigemu chai chatanga ndave target futi but anyway mirai tiona kuti gemu racho rosvika kupi hanimaona zvikanzi saka ndipei madetails enyu ndobva aiwa kerina inini ndatoziva kuti chiindingikira vaite mavideo call handiwana nenditoziva kuti chigemu saka ndaida kuona chigemu ichi kune new game riri panhingi ndigozokudza iwo kuti muchenjerere hanimaona kana kuti iold scam ndobva ndafamba navo ndikati alright regai ndipe madetails angu ndakabva ndapa madetails zveshuwa chaiwo ndikati madetails aya isai mari zvikanzi saka zvandakuita ndakuisa mari 20 maona kuti ndakutumira pdf remari mune 23,500 rand ndo yakaiswa zvikaenda kukuisirai neabsa 23,500 rand imi motora 2,000 mufanira kumwa coffee guys mufanira kumwa coffee ikoko hanimaona mufanira kumwa coffee ikoko 2,000 yekutenda kuti mabvuma kutaura nemi and then imwe handimaona motora 10,000 motumira Paul anditika matumira Paul 10,000 anditi then imwe mobata ikoko ndeyekuti vaire fuel vauye kupi vaende kuJoburg ndikati aiwa pakanaka hapana kuita 2 minutes pdf rakataridza iro ranga ratopinda reabsa hanimaona ranga ratopinda reabsa 2 minutes iroro ratouya kwandiri pdf riya indavhura pdf ndatoziva chigemu kaichi hanimaona ndatoziva same time ndi chigemu ndobva ndatasa pdf riya ndakafanira kuseka ndichazokuudzai mistake dzamunoita imi mbavha I know kuti you are watching because for you to target me muri mafollowers epano muri mafollowers angu handika chirega ndikuudzei mistake dzamakaita right vadaro zvikanzi to pdf rikaya ndikati komesa pdf hani munozapa pekunzi unokwanisa pekuti pay instant money handitika pay instant money kana kuti unokwanisa kuti ngoisa pasina kuti instant ndikati achingoisa mari yaPDF yaya Paul wokuno South Africa yakabva andifonera hanimaona zvikanzi mari yaiswa here ava kusama angry face avo ndivo mbavha dzachona vakusama angry face ndo mbavha chiazotika ndapedza pa ndinotodongorora kuti ndiani akaisama angry face ndobva ndakuzivai kuti I'm going to see you kana muri maghost ndobva ndakublokai because hatina time yenegativity tikutaura zvinhu zvinobatsira vamwe vanhu pano handitika newewo ukuisa unogona kubatsirikana mangwana kana masikamaza yakusvikira saka ngoteererawo uchu chakanaka ndogona ngonyarira nenyaya yacho but ndati ndikuzivisei because it seems as if compensation ndoda kuti vanhu vakawanda vakadi vakarohwa scaming hanimaona right zvikanzi saka ndikati zvikanzi mari yatumigwa ngati mari yatumigwa zvikanzi chiisaika mari because umwe driver handika ane maplans ake saka toda kukurumidza kufamba kuti tisvike ikokoko hanimaona then agozodzokera anondisiya nemabhasi ndikati zveaiwa zvehanzvadzi ini mari haisati yaclear kana mari yaclear mari yenyu ndinokuisirai hanimaona mari ndichakuisirai kana mari yadi kana mari yaclear hanimaona zvikanzi okay ndakatoona kuti manyorerwa aitwa idisappointment and ndakuenda pagemu rekuda kurohwa bhegi manje teererai mubate pamunorohwa panorohwerwa vanhu vakawanda scam nembavha idzi panorohwerwa vanhu vakawanda nembavha idzi ndoda kuti mubabatisise right zvikanzi alright ndikati zvikanzi regai tiende kunhingikiri anzi havasishandisi matezi anyubira vanhu here inini ndinongosikana panapa kana ndisina kukubira ukashandisirwa matezi angu ukabvuma meno ako inini ndini kana meno amen saka zvadaro paya antimaona ndakabva ndaita sei ndakabva ndati zvikanzi
bosi yaka manje ndofunga uyu Paul akabva angomhanya kuna bosi yake kuti chi munhu ari kuti anomirira kuti mari clear hanomaona mva bosi vandifonera same time hanomaona vandifonera same time bosi zvikanzi SIS MELLY ndaudzwa kuti pane umwe driver anofanira kuuya nebhasi ikoko antika saka driver uyu ati ane maplan achada kuita after apedza kusiya mabhasi ndakatumirwa mavidhiyo chakutaridzai ndambokutaridzai vanhu mabhasi ndakatumirwa mapikicha nemavidhiyo emabhasi zvinongotongwa mabhazi avanhuko ndichakutaridzai pakapa vakaita mistake anomaona zvikanzi ndikati alright zvikanzi saka ndikati saka matindodini because imimi ndimukade maisa pay instant ima muna kusa pay instant saka different banks saka icha reflector after maybe 8 hours kana kuti 24 hours chaiko anomaona zvikanzi ndobva zvanzi alright mirai ndione hapana 2 minutes ndobva fona bank zvikanzi aiwa ndafunga SIS MELLY imimi vatransfera 10,000 anomaona yenyu mukona ndopana ndakudaurwa mari manje chivatransfera yenyu mari handi kana iyi yazoclear mobvisa mari yenyu handi munogona kutora yenyu ipapo ndobva ndati aiwa zvehanzvadzi ina ndakana sendi ndichona ndakatodai so nditori wanga ndakatodai anomaona ndiri kutomirira kuti chenyu clear zvikanzi hamukonzekana ndikati ndakatodhomboka kutobuda mustaira zvokutodaro apatombofamba negame ndaura kuti game rosvikepi anomaona ndikati ndakana sendi anomaona zvikanzi alright mirai ndinoita sei ndobva ndadzokera kuna Paul uya ari kunzi muzuri ndobva ndenda ndikati naiwe Paul namba yako yendetsvaga paWhatsApp haipo saka indiri kuda kuti ndigozokutumira proof of payment kana ndaisa mari ndokumbira WhatsApp namba yako Paul yazvikanzi ina handina WhatsApp foni yangu yeWhatsApp havadi kavana ndozvavanoita zvikanzi foni yangu yeWhatsApp yakazoita zvayakaita yakazodididi hameno streamers ndakaudzwa handina mirai nditsvage phone number yeumwe munhu yabhuru wangu aise andipe yake musevhe iyoyo muise ikoko ndikati plus ndoda account number yako kuti ndigozoisa mari handiti transfer yemari hakuna transfer yemari 10,000 ndoda account number yako zvinhu zvigozofamba mushe zvikanzi handina iko zvinezvi zvikadhi rangu rakablokwa mirai ndikupe ichimuna ndichakupa nikikiri munhu ndichakupa iyoyo account number yake ndiye wamunodi wandichakupai futi zvese neWhatsApp number yake number yepaWhatsApp ndikati alright ndobva ndatumirwa namba yeumwe munhu ndobva ndatumirwa yeCapitec account number yeCapitec mukiswa mari ndobva ndagara ndobva bosi vafona after I think about an hour zvikanzi SIS MELLY kwakutovira patoipa driver yakutoisa pressure at least alright pane munhu andataura naye kuti avape mari yedhiziri handimaona saka ndandichikumbirawo kuti kana zvichivapai mari yematogets chete because munhu yakuti muna kutsvaga mari kwavanhu vari desperation munoiona 10,000 rapakuda ndakuda kurohwa kuma 2,000 kana 1,000 something yematogets manje ndokwatasvika zvikanzi saka vapei yematogets chete because pane munhu atanokwanisa kuvaisira mari yedhiziri chete saka yematogets ndori kushota saka chivakandirawo yematogets then titozokuita madeductions kana mari yaclear ndikati hanzvadzi in fact ndakazoti ndakambotsamwa ikati munhu yadaro ndijairira hanomaona ndobva ndaisa message mirai iripi message ndobva ndaisa message ndichiti mirai munzwe mbavha dzawanda kudarika vanhu kunze uko be careful guys be very careful ndabloka saka ndiri kutsvaga pakani pasingaoneki picture semunhu andizondibloka apa ndobva ndakabva ndamutumira PDF rake back hanomaona iri hanimuri kuona ndakabva ndamutumira PDF rake iri back ndobva ndamumakira apo pakaiswa green up hanimuri kuona pakamakwa apo pandakamaka apo guys account number handiti hakuna account number tine account yeABSA hakuna account inotanga na 8012 like the account number yekuABSA haitangi neizvozvo haitangi nemanambers iwayo ndakabva ndatongoziva kuti this is fake 2 system yebank haiite mistake guys hamunogona tichigona kuona tarisai apa pane zita raka pakanzi anzani Nelson Saurombe apo muri kuona apo pakanzi Nelson Saurombe apo handika pakaiswa Nelson capital letter N handika Nelson pana Saurombe papaiswa ka small letter ka Saurombe kiri surname
hakuna mistake inoita zvakadaro, system inoita zvakadaro. Mabenki avambofika vakaita maera akapusa kudaro. Saka ndakanodzokera saPDF riya manje ndatoona chigame kaichi ndoona kuti PDF iri fake. Handimona ndakatoona kuti PDF iri fake chaicha iyoyi. Ndobva ndamuforwardira back ndikati naye hanzvadzi ko maonawo here kuti PDF renyu rakamira sei. Handiti hakuna benki rinoita mistake yakadai. Handika plus 2 maitiro amaita apa kuna akaona yakadai. Ndobva ndapindigwa kunzi akatanganisira question mark icho pandakati ko ndamutumira PDF icho ndikasika question mark icho. Handimona ndobva ndati zvikanzi ndikati transaction number zvikanzi what about it. And ndikati the system does it make any error of putting capital and small letters on the names. Handimona apa ndobva ndapindigwa kunzi not sure, go to the bank, quite go to the branch and ask. Handimona ndobva ndamira ndobva ndamuti okay I'll wait. Murikuona apa ndakatomuti alright I'll wait but chigame chenyu handazi ndatochiona. Mukuona apa ndonyora kati I'll wait but chigame chenyu ndatochiona. Handimona zvikanzi please kuignore statement yekuti chigame chenyu ndariona. Zvikanzi please once the money is reflected handika let me know. Handi ndobva ndati will do. And that was on Friday. Handitika nhasi ndazoblokwa makuseni I think kuma 11 handiti ndabva ndamisira message. Handi ndobva ndati hewo ikani mkwasha ko mari haufa haikli zviri kumbofamba sei. Ndopandazoblokwa. Handimona ndopandazoblokwa. Saka guys be very careful. Handimona kune vanhu vari kupatrola nhasi anga ari kwandiri mangwana anenge ari kwauri. Iwewe manje unenge usingatombozvioni kuti iscam nokuti vamwe havazvizivi izvi. Handimona ndati ndingokupaiwo heads up hauvazvizivi zvinhu izvi. Handimona unoona PDF ratoiswa rinenge rine mari yakareba uchizinda nomwa coffee ye 2000 wobva wafara kuti ndaisigwa mari ndo mari wedu anoita vanhu vakawanda scam iwayo. Handimona kuti 2000 meiweka ndazinomwa 2000 mari yatoiswa PDF iwo you cannot see PDF refake nenechokwadi. Wobva wanzi isa mari inokwa clear pane emergency iripo ibva wafanira isa yako then kana yauya mari wozotora ndo zviri kuitika izvozvizvi. Ndo one of the scammers aripo. Last time ndaida kurwa kidnap. Handimona last time ndaida kurwa kidnap nemascammers mafollowers ari pano. Handimaona nokuti vanhu avakona vakuzokusvikira vanenge vachitokuziva vanenge vatokuona. Handimaona saka ndaida kurohwa nekidnapping kuti ndiende kuCape Town kunotora mari musiling. Handitika 16 million chiko nerefa unotora mari ko 6 million ameno mari ndaida kufa unotora musiling kuCape Town. Handimona iri yemwana wa junior wa Gideon Gono ainzi zviti junior Gideon Gono ndiye akanga achiti dai motora mari musiling SIS MELLY mugouya nemari mondichengeta imwe mondipira vachamisa imwe yachona moya mondipawo kunondira imwe ndokutemba imimi ndokutrustai mochengeta bhegi kusvika pandobuda kujere ndakachengeta 16 million. Handimona right so ikaramba kubudirira. Handimona ikabva yaramba kubudirira saka nhasi yauya iyi yekuti mabhasi. Handimona saka mabhasi acho ndewayaya. Mabhasi ndewayaya gani kutaridzei mabhasi mabhasi ndewawawa andakatumigwa mavidhiyo mabhasi in case mazvionawo. Right, gentlemen. This is it. These are our babies. Right. Ipapa futi pamavidhiyo emabhazi ndakaseka because kwakanzi kune mabhazi 6 and mabhazi angu i6 paakamira but pamavidhiyo akazouya mabhazi aya ari more than 6. Iyi video itui tarisai. This is the trailer. This is bus number 1, guys, of my choice. There's plenty more to choose from. I'm still weighing my options. There's plenty more to choose from. They still look intact, all of them. But I'm trying to go with my gut feeling here. Right. Handi muri kuzviona. So ndozvo zvandakatisati COVID yandokutumirwa kwanzi mabhazi edu i6 atova kuti tite mabrand ambassador. Ko aya azosvika 15 zvafamba sei. Ndozvo zvinhu zvandakaona futi pamavidhiyo apa. Handimona saka vasikana musa entertainer. Kusiling Cape Town ndanzi ndinde kusiling Cape Town. Kusiling Cape Town tinotora bag musiling.
mune mari. Animona. Saka guys, ndati ndikuzivisei hanti kwai kutiktok vanhu vanoudzana hamene zvemaskamish kuno tinongogona kutukana nekupwanyana hatigoni kuudzana zvinobatsira mumwe munhu. Saka this will help somebody else. Probably ne vanhu varitokunega kuretina kuti toda kuti undibatsire kudai. Handika, please do not fall for these scammers. Handi musafole mumascams aya. Handika, these are scams. Hakuna munhu anokupa mari just like that. Handi hakuna munhu anongokutrasta ungokutumira zhunde remari asingakuziva akuziva sarambosangani adaro mari ungotokutumira mari just like that. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handi saka guys, mbavha dzawanda maground kwai ndakati ndakatenga maground why animona. Saka hakuna munhu anokupa mari just like that yasina kushandira. Saka garai makaziva. Andimaona hakuna nema message amuno receive yakanzi you have won what claim what those are scams guys. Maskam ayaya and boys return as nenge shoko boys ne girls kune girls rimo madiri waya. Andimaona mimi ndikatorwa scam ipo paya kana kuti hanzi kune hama yako yakafa kunze kwenyika yakafa kunze kwenyika yakakusira mari yakakusira kwa treasure chichiya meno national mimi tuzoti kune mari yakazosiwa ikadididi. Andimaona nyaya bag wrestling ndakaitaura pano ese maskams. Andimaona ese maskams. Saka inyaya bag wrestling bag rangari msiling ndakaitaura pano ndaifamba kwenda kuno kujero ndonotora makey handika ndo driver ni mota yangu ne diesel rangu ndikati ne petrol yangu ndakananga pakapa. Andimaona ndonosvika ndonoita plan kunopinda pai ndonopiwa maki ndosangana nemunhu achandipa makey handika because apparently azvadzava vakanditrasta vanondona pasocial media stereki ndiri munhu ari right zvekuti vakanditrasta handika ndonopiwa makeys ndonovhura kumba kwavo handika mucomplex mavakatenga imba yavo asi mwana waGideon Gono ndanovhura muyamiya mavakatenga imba yavo handika ndopinda mumba muyamiya handi mune siri ndatoti saka zvino handiho doni here kunokwira siri svika yangu doni simeni makangwara svika ndonokwira musiling handika ndotora bhegi rimo ndikati saka mari yakawanda kudai ndofamba nayo sei kudzoka nayo kuno kanzi simeni mune mota munovhura madhoo emota masaidi edhom mopeka mari yenyu mopeka ndikati imi mari yatotora mukuiziva nezvayenyu 16 miliyoni svika simeni makangwara hamushayiwi chekuti muite. Hanomaona hamutoshayi kuti mari munofamba nayo sei handi ndikati ho right. Saka manje hapano pakuti anditi mwana waGideon Gono anditika junior Gideon Gono indakabva nanosechawo nokunotsvaga hama vanhu ma-prominent figures ka havanetsi kuwana hama dzavo. Ndakabva ndaenda ndikanobvunza 3-4 people handika vandoziva kuti vanoziva neline rekwaGono vakati Gideon Gono ari kuAmerica. Ndikati wakasungwa uri zvikanzi haibwa Gideon Gono wati mwana waGono uri kuAmerica. Ndobva ndatonovigirwa maphotos ake ariko. Ndobva ndati alright bo. Ndobva ndati next step hanzvadzi imi zvotoita handika imi chiuzai kuti baba venyu vagona zvakati vanouya kawana vachizobhadhira maresi ekumba kwenyuko. Chivauzai kuti kana vauye vandifonere vari ivo. Hanomaona titauri. Hanomaona vaGono vakazotumwa kuti vandifonere vaizviti ndo Gideon Gono handi vazofona kuti ndauya ndini baba emukoma ndikati zvamauya zvanaka baba ngachiitai video call ndikuonei vaGono atini munosikama nemunhu wese here ndafara chezvokutaura nemunhu akafanana neni ndimbokumhorisaiwo ndichinyatsokuona ndo pakaperera zheti ipapo ndo pakaperera zheti. Video call ingabude zheti pavideo call zheti haribudi asi musikangane kuti kune dzimwe mbavha dzinogona kuita zvivindi handika zvokutobudisa zvokuita video call newe anditi nokuti anenge ari kure anozoti haumuwani kuti umuwane pane mutambo handi okurova zheti otoenda scot free. Saka mugare makangwaririra handika kuti munorohwa mazheti aya nevanhu. ndo nyaya ndaida kuti ndingokuzivisai ndikudzei. Saka nyaya nasekuru svikiro vana tembo handiti zviri kwauri iwe sodunga munhu somunhu kuti uri kufungei uri kuonei waonei pachidzidzo ichi zviri kwauri iwe sodunga munhu. Kana wafunga kuti unodligwa mari yako rova pasi unodliwa handika it's up to you but inini ndinengeda usazouya kwandiri uchiti ndakadliwa mari I want to expose this person ndakadliwa. Zvanzi nasekuru vafona vaya vasekuru vari kuti ndivo sekuru tembo kwanzi kune mumwe futi ari kuzviti ndisekuru bhanda ndozvakandiudza ini pandataura navo pekutanga kwai kune mumwe ari kuzviti futi sekuru kwanzi iscam kwai imbavha vanhu vakatowanda hanimaona kwanzi vanhu ava imbavha vakatowanda ndozvavandiudza sekuru vaya vakataura mazita emamwe dzimwe nganga dziri kuoparata anda mazita adziri kushandisa. Saka iwe zvave kwauri kuenda kunodligwa mari yako andika kana kudii asi kana wainda kana usazodzoka pano padiaries pano nokuti I have warned you
usauye pano rimwe zuva chiti ndadzoka pano simeni ndinoda kuexposa munhu yakanditorera mari akadai nokuti ini iyi ndaitaura pajekerere pano handika ndazvitaura pano so zviya zvavanenge vachivhundutsira vachityisa vanhu vari kuyoutube vachiti he ndindakazosumudza mhepo he asadzatanga ye achandibhadhara sorry henyu whoever you are handina senti randinokubhadharai ndakudza kuti inini angu matare chaicho akatosimba because inini angu haatombobhadhagwi kana senti matare angu haabhadhagwi kana senti ndemahara akasimba zvokutodaro ende angu haexpai matare haabhuruvani matare wangu mudzimu wande ndichitaura nawoka mudzimu unogara uri kone kusingaperi mudzimu usingabvumi nonsense hanimaona mubvumu usingabvumi kuvhundusikwa nezvinhu zvisina nebasa resezvi mudzimu uri mighty and powerful handichimaona saka ndati ndikuzivisa ipapo mugare makaziva kuti ava vari kuti vanoda kubvundusira yeye achasunga nemhepo kana pakaitika unfortunate events anenge aitika kwandiri zvagara zvinoitika kwandiri zvoitika kwauriwe zvoitika kumunhu wese kana kukutukwa pasocial media tagara tinotukwa kubva tichitanga kujoina social media iyi tinotukwa every day saka zvekuti ndakazotukwa musi 21 friday 21 hasi zvinyuwani usada kuzvipembedza hako juza ndanzi ndindakatumira mhepo dzangu he ndakazotumira mhepo dzangu hakuna mhepo dzakatumira tagara totukwa every day ndatoona nhasi rimwe socialite riri pasitiken musi yandina ndiri pasitiken nhasi kune rimwe socialite riri pasitiken saka ndiwo kusumudzira vanhu vese mhepo ndiwe here kusumudzira vanhu vese mhepo saka ndai modligwa mari dzenyu kana muchida ini ndati yangu consultation is for free handibhadhari kana senti consultation yandoita inini handitika ndikati inini dare rangu randinoita ininika nderangu inini nemudzimu wangu tiri tu harina vamwe vanenge vakamira pakati vanozotakura mabhegi kana kuti vanozodai nderangu inini nemudzimu wangu tiri tu saka harisina kutamba iro romanje ndo vakuru darika yeyamwe yesai handimaona rangu moriziva handifangu kuku handikudzii munoriziva rangu dare munoriziva kuti rinenge riri papi mucloset muya ndo mune dare rangu handimaona saka ndangoti ndipa dari dzaiva papo kana mafunga unodligwa mari guys mochinda kasi read the handwriting is on the wall social media mukangoziva kuti guys social media vanhu vari kutsvaga mari munobatsirikana social media vanhu vari kutsvaga mari zvokutodaro ndosaka pai ndichizombotaura kuti social media ka vanhu vakangwara vari kutsvaga mari pasocial media instead yekuti utuke vanhu nokuita senokuita gostuka vanhu beta kutsvage mari nokuti vanhu vakuita mari nesocial media vanhu vakutsvaga social media vakuita mari itawo mari open a page sell your things papage pako handitika tengesa zvinhu zvako papage rako handi tsvaga vamwe vanochimaketawo papage rako fight kuti maviewers awande papage rako vanhu vawande so that you can also do my endorsement yatinoita gai yamunoita guys pamapage penyu handitika haasi mahara munhu akauya achida kumaketegwa chinhu handiti unobhadharisa ndo kutoita hustling yacho yepasocial media handimaona munotobhadharisa itai mapage aya kana muchigona handika moita mari ndaona vamwe masters vari kungopiwa masters handika itai masters ayo muapply masters kuna zuka handitika ukaita mashamwari akomusoro yokuti unoona takafarisawo ndoenda kukandowa masters angu handimaona ndoenda kukandowa masters angu handimazviona zvichitofaya zvakadaro ndoku hustling yacho vazhinji tikurarama nehustling yekutengesa zvakasiyana siyana use your page to sell zvaunazvo use your page kutsvaga mabasa use your page kutsvagira vamwe kana uchiziva kuti une link remabasa akawanda kutsvagira vanhu mabasa uchichinda zvakadaro handimazviona because mukada kutamba nekusocial media vanhu vari kutsvaga mari chaiko ende zvokunyepa vari kutsvaga mari vane zvikoro uyai mutsvage mastudents pasocial media vana vari kuda kukoresponda vaya itai maonline training vakadzidza vaya maticha chichi itai maonline lessons mudzidzise vanhu tsvagai vanhu vanoda kudzidza kunonyora dzidzise navo handimaona muite zvamunoita navo handimaona vanotengesa mabute enyu aya itengesai zvinhu zvenyu pamapeji enyu handiti munhu vanouya achitenga itai kuti ite marketing platform dzenyu vanotengesawo hembe use your page kutengesa hembe dzako vemawigi ndizvozvo vechakati zvese handimaona itengesai zvinhu zvenyu pamapeji enyu handi muri kuona nekuti ndo pasocial media ndo pane munhu wese handimaona ndo pane munhu wese igani bobloka uyu zvakanakira zvoti mazana tichakutongo kubloka takanyarara hanimaona hanzi kune inonzi face over agaitone comedy it's so they can do a video call and the face will be that off air pay your what I know zobutsa ise oh okay right hanzi kune inonzi face over saka pa video ingodzidzai kuti don't part ways with your money zvemaso zvekutenga even online buying yaya guys online buying yekutenga zvinhu pa kana zvaigona itai kuti mute ma transactions enyu
pachena muchionana nemunhu dai muchisvisana zvinhu dai so hani maona isvisanai zvinhu kudai usadzitumira mari ndozotumira ndapedza naye talent ndamubloka ndatomubloka ndapedza naye akutonditsvaga ari kuseri hani maona akutonditsvaga ari kuseri anowana saka guys ndozvandandichida kuti muzive musabirwe handitika musabirwe don't part musangotamba kuti part ways with your money nenyaya yekuti wapiwa dhiri riri too good to be true handimaona pasocial media nekuti everything is now happening on social media chokwadi dhiri rese riri kurova pasocial media handimaona saka please be careful usazobigwa uti kwai nekuti ndakuudzai kune vari kutengesa mabhero chaiwe mari ndakamborohwa yemabhero hanimoziva kune vakamborohwa vemabhero ya please musatombovhera makatengeserwa mabhero yachinzi kune mabhero akazochipa ekuuk elondon anenge akaisa mazviprofile picture vonzisa mari muakaunti mberi notumira hamuzivani musaita mikando yamuri kuita mikando ichi itai mikando muchizivana itai mikando yenyu muchizivana nokuti vanhu vari kubigwa mari kumikando uko munopa munhu mari ndiye unotaka kupiwa kuti ndipeini nditange motora mari mobva mati mari yose ndokumunhu pamwe muri kuita ma10,000 rands muri 10 makumupa 100,000 yake obva disappear ongobvisa kana nenamba yake otochinja munomuwanepi otodzokera kuzimbabwe munomuwanepi munomuwana kupi saka please mafoni mujobek ndikaiti adrese dhisinyaya vanhu vari mujobek munoda zvinhu zvinenge zvakachipa sehonye siyana nekutenga mafoni emustreet mukapinda mustreet umu mune zvikomana zvokumusha hanimoona zvinenge zvakamira muzvikona zvichiti hauifuni foni anenge akabata foni ishi muri kunzwa ini ndakaiona munhu akaitambwa saka ndoiziva right foni inenge yakadai soo foni inenge iri muchikafu handiti iri foni chaicho inenge iri foni yakadai chaichaiyo hani muri kuona foni chaichaiyo iphone 12 13 funi nje imali nje funi 400 rand funi 500 rand nje kwela uyabona iwo vozviudza kuti foni yabiwa mabhawa kana kuti pai ndikutoida handiona kototi uya kuno nditenge handiona konzi uya kuno tone foni haubatiswi foni maoko iwewe handiona kana tukabatiswa foni maoko iwewe unobatiswa foni utobaya wonzi mapicture inotora ndozvona handiona right woti mira ndiwobudisa mari wotomupa mari yake 500 rand handika konzi ndokumbira ndipe foni kuno ndibvise kava yangu ndoida handi paunongomupa foni uchibvisa kava kudai so handiona foni dzikutoswapa handiona inoswapa 2 kunenge vane mushonga inoswapa 2 minutes wopiwa imwe foni konza iyi kava yandabasa nayo ndikupai handi usavhuri mapurisa akatarisa usatasa foni iyi pano ingokanda mbeki unonovhura kana wava kumberi kozi unokutuka ndosungwa mapurisa iwe unokutora foni uchiti ndawana foni ka 500 rand iphone 12 wobva wakanda mbeki uchingofamba kunosvika uko paunonovhura foni yako yaya kudai so handimaona hapana foni chikavha chekumasure kwefoni ichi chikavha ichi ndechinenge chiripo panenge pakaiswa dhaka panenge pane madhaka anenge akanamiwa pa madhaka akanyatsotiwa chifokona chefoni chako akatiwa madhaka kudai so potogwa chiscreen chefoni potogwa chiscreen chefoni choiswa kumberi uko handimaona so iyo potonovhura uko iye achisaka chidisappear handimaona wakunodai so hamuna foni chidhaka chinenge chiripo waona chikavha cheiphone chete chidhaka chiri kumasure. That's one of the scams iri mujobek mutown mukufamba vakomana ya vanotengesa mafoni vaya usatombova cheuke chero vakati ndikutengesa foni don't ever give them your attention right ndo yekutanga 2 kune vari mujobek ndiva ndikuudza manje handi inositotambirako saka ndozviziva zvinhu izvi kana uchinda mujobek town and ndakazvitigwa prisila akatozvitigwa izvozvo mujobek town andimoona kana uchi ndeyefonika unopira pawa mai mwana unenge wamupa mari zvakaoma vejobek town scam number 2 kana uri kuzasi kunana market uko kunana small uko kunana president kuzasi uko and kune kuru iriko koko kuru iyi inooperatea nevakadzi andimoona saka zvainooperatea nevakadzi kuru ishi inodai so ukafa vatoona kuti iri iforena iri vane maonero anditana kuti iri foreign andizo kuti nemhaka yei saka zvavanoita andika mukadzi wana anongouya kudai so mutange muri kupesera kudai so okuzora zvinhu zvitema zvinenge bute fodla yavo yekuno yakaiswa mvura kana zvinenge madhaka kana zvinenge pane zvaunozogwa zveblack so hanimaona obva adarikana newe kudai iwo sara wakazogwa moment yaunongomira kuti ndazogwa kudai so umwe wake akubva atosvika handi obva ati hii wazvona kuti wazogwa wazvona kuti wazogwa uyo munhu akuzora aenda ukocho handiwaona vanhu mishonga shemu mishonga mari yako isinobva isakatika uya kuno handimaona tikubatsire uya kuno kuti tikubatsire iwe unenge wakutopanika vanje handiwaona pamwe wabva kuzimbabwe hauzivi zvemunikikiri mujobek unenge hani mujobek vanhu anongofamba nementality yekuti torobiwa saka vanhu anenge achingotya handiwaona saka unogona kutonzi uya kuno
ukatoenda wega hanimona uya kuno chikubatsira kuti bvise mari yako isati gwene mushonga vakunoiswa pachikona kana kuti mushop imomo mashop emjobek don't trust them hanimona mushop don't trust mashop emjobek ndio manorowa game rese mushop muya manje ndipo vanyatsa kusecha vanyatsa kutorera mari yacho yese zvakanyatsa kunakisisa unovapa wega nemafoni and everything wonzi futseke hamba hanimaona ndo imwe scam iri mujobek koita imwe kana muchifamba mujobek mutown andika muchida kunohodha vanhu kadzi mimi musabereke mabhegi zvimasecho zvamunobereka nazvo musabereke zvimabhegi kusei zvimabhegi zvamunobereka kumasure muchifamba nazvo kana kudai bhegi rako ufamba wakapenengera zvaunoita uri mutaundi yekuzimbabwe kuharare kana kugweruko uchifamba wakasununguka nebhegi rako kune vanocheka nemareza vanenge vane mareza avo manyuwani zvokuti kana akazvitati kune vanochekwa chekutoreza kunosvika kunocheka munhu kudai hanimona saka anenge achitofamba newe like muna small iri manzani kudai saturday vanhu vanenge vakatsikirana kudai anenge achitofamba newe achitanga ari kumasoro kudai achicheka bhegi rochekwa zvinhu zvichitotogwa mbhegi momo iwe chingofamba nemuchitaurisa ayaya muchitoenda achitotora bhegi rachekwa unozozviona iwe wasvika kwawaenda uko iye atopinda mune muchipatosara kuti bhegi rangu rachekwa hamusisina chirimo saka anochina mujobhegi mari yako usaisa mari yako svikiro reguruve riri kundifonera mataura mukati ari palife ari kundifonera regai tifone bhegi tiwe kuti ari kudei ari kundifonera mirai tiwe I'm calling him back angachitaya kufona haichapindi I'm trying to call back. Let's try phone. Right. Hello, Magadi. Tiripo Magadi. Tiripo mzukuru. Jini ndino sekuru tembo ndikufona. Mushure mungi ndichifonerwa nevanhu sekuru pane munhu ari kutaura kungefanike imi atizviti sekuru tembo aimboveti munhu iyeye nguva yose nekuti ndakarondedzera nemazvo zvaLivingston aigoropi madii kumubvunza kuti naiwe tembo wazouya nhasi kopesa apa wakanga uripi tembo tabvunza mubvunzo wauri kubvunza iwoyo kuti makazviziva riini kuti kune tembo ari kuopareta vakati vakazviziva gore rapera museri ndikati alright pakanaka saka mamakanyararirei nguva yose mukasvikira palive ndofunga munogona kuzviona asi zvamauya zvanaka ndogona kuchimufonera muchitaurirana pano alright munomufonera muita saizvozvo imimi chibatai makadaro chitobatai makadaro titowana kutomufonera izvizvi batai makadaro batai makadaro nditowana kuti ndimutsvage timufonere ko imi sekuru munotaura kuti hanzi makandisumudzira mhepo kuti nditukwe nevanhu imi matanga kundiziva nhasi here ndichitukwa imi sekuru hamuzivi kuti ndakatukwa kubva ndichitanga kuti social media pasocial media totukwa everyday hamuzivi here nhai sekuru aiwa ini ndakangopindura pane zvawakaita iwe muzukuru zvekunotisvikisa usati wanditaura nendifonera zvakaitwa najek ndokufonera handina kufonera here handina kufonera mukandidropa here sekutaura chokwadi ndidzai kutaura chokwadi ndidzai kutaura chokwadi akawanda muzukuru semunhu anobatsira saka undizoti kana ndisina kuiseva ndingaziva kuti ndiwe nokuti ati ndakakufonera ine whatsapp here ndakakufonera ine whatsapp 1 ndakakufonera ine whatsapp saka newhatsapp yangu ndima kamatanga kundifonera imini ndima kamatanga kundifonera ngakuritenai aiwa ndakazokublokai after pekutanga makandifonera imini handiti inzwai makataura najeki zvamakataura najeki mataura najeki zvamakataura najeki imimi handiti jeki akakupai nhamba dzangu handiti imi mukandifonera handiti mandifonera ini ndikakuisirai message ndikati makadini ndinawo maconversation achona handiti matanga kundifonera imimi handiti mukati but ndakakufonera chinzwai kasekuzi chiwai zvonai tembo chimbohwa tembo tembo aiwa tembo imbohwa
ndakati ndakufonera inini handiti mukati ndakuti makadini handitika ndikatoti ndini ndikatozvindose ndikati ndini meli mukatry kufona alright batai makadaro vauya right hello hallo ayo imimi muri right rambai makadaro ndikureva vamwe tembo vauya hallo yellow I think network because vanotori on ndovafona bheki hello alright mira nditrai kuvafonera bheki toni because ndo vatofona vambotaura twai hakuna magetsi kwavari right sekuru imi sekuru guruve sekuru guruve munogona kufanira mira ndikuunbloke ndifonere kwanza ndoda kumbokona ichite video call muzukuru unoita zvese kuwhatsapp unondiunbloka asi vanhu haikona kutaura zvinhu musati makonfema kazhinji kacho nekuti vanhu munhu nemunhu anoda advantage yepanhu pane zita rakakura vanhu vanotobirwa motozonoti kuzvasata kutomhanyira kune mumwe munhu asiriye nenyaya dzezvesocial media kana muchiita make sure kuti zvese zvaunoita panga wafind out ichokwadi here asi nhai tembo maida kuti find out chii mimi nokuti taita inini nemi ndakafona kaimi mukandidropera makozi handiti ndikazoita live ndichipedza muchidropa makozi angu imi ndopandakavingwa nemafollowers angu inini mafans angu handiti vachitaura kubira kwamunovaita kwamakavaita kucape town handiti but kana paine munhu akambobirwa neni ngauye atori ndakabirwa ndine proof iyi murume uyu akandibira zvakati nezvakati sekuru imimi chiita iyi video call right imimi chizvichenesai sekuru chizvichenesai nhasi magona mauya ndakuunbloka chizvichenesai ini ndochimochiita video call ndochivhurira vanhu vaya vakati vakabiwa mumasare muzukuru ndine vanhu munoita kuma8 kundagara pasi ndayanzodzikama ndiri mune zvinhu zvangu zvokana muri mumatare sekuru kwapa mafona wani masiya matare kuti mufonere nditori nenyaya kuti ndafonerwa nevanhu sekuru endai kuna chingozvipedza izve sekuru zvamatouya kudare muchingoitaika video call vanhu vachingouya kuti vakabigwa vachi vachitaura halo kola inzwa muzukuru ndiri mumatare ndati kuma8 unoita video udzaunizoti tichada kuti tichaita video nasekuru tembo kubva na8 kana kusvika nenguva dzakati semunhu ndiri kubatsira vanhu muzukuru nyaya yevideo call ndinoita munhu nyika yese iyo ndiona aiwa kana makadaro saka pakanaka ini na8 o'clock sekuru ini na8 o'clock dzangu kuti kazhinji kana muchitaura musazotaura nepasi ripi aiwa inini sekuru ndato kuclearai mirai sekuru imimi ndato kuclearai inzwai mirai sekuru munzwise chinja musingazivi ini ndoshanda nevanhu same people vanondituka ivava ivo vamukana chituka baba musabatikana kusati kungati ndimasunza mhepo aiwa hamusirimi ini dzangu dzogara dzakasunga nhasi muri kunati kune umwe munhu akutorera mastreet umu asiri inini chinzwai sekuru dakuudza chimwe chinhu vanhu vanobuda unomboziva here kuti pane vanhu vanotondifonera sekuru musave makaita anything kuna maybe tinokumbira ndakatokuregerera kudhara ndakaona kuti wakaita nekusaziva but sekuru neziro mirai imi sekuru munozodawo kukanga bhizi vanhu havana kunamata vanhu vakawanda vakafona kuti please sekuru ingomuregerera please ndakamubva ndangoti ndiite nezvokubatsira vanhu kandingozvisiya zvakadaro but sekuru honai sekuru imimi handiti munofanwa kuziva kuti isusu inini ndiri munhu wevanhu vanhu vangu vanondituka ivo vai varege vandituke vanhu vangu vanondituka vodzoka futi chinzwai sekuru inini ndiri voice revanhu handiti ndiri voice revanhu munhu akauya chiti ndabirwa naningi handitika ini ndikauya kwamuri zvandakaita ndakafona paipai handitika imi hamuna kuda kudavira handina chekuita ndotodzoka palive ndotaura handitika imi mozofanwa kunditsvaga zvamaita izvi moya moti aiwa muzukuru nokuti zuro chaichai maindithreatena kuyoutube ini muchiti kwanza hasati ndatanga zvichauya mo saka ndandakatozvimirirawo ndikati zvino sekuru vanoda yakamira same zikambobvunza handiwanzoenda kumayoutube ividhiyo here ivoice here ividhiyo ndichitotaura inini muchitaura muchiti hasati ndatanga anofanwa kundiripa chete nevoice kuyoutube uko ndakatopiwawo nemafanzi angu nezuro uchinzi wamboona here zviri kuita uko ndikati kupi zvikai kuyoutube ndikatoputika angu nokusei
kucheka zvino matare enda kunosangana naye sekuru iri muri svikiro regurure iri riri svikiro redenga zvo panobude iriwe sekuru voisi iroro riri kuita kunge rangu here toti paclarify kuti ipapo saka paritori nevanhu vari kuita something zvatisiri kuziva ndati voisi iroro riri kuita kunge rangu here rekuyoutube kune shuwa here shuwa sekuru video iriko hazve voice handizoyamuzilise asi video munhu aitoti kazhinji vanhu vasatanga wainvestigata ine hanzi kutoziva nenyaya iyoyo muzukuru ndakutofana kutoita kuyoutube ndinotarisa pakanyorwa kunzi kudii pakanyorwa kunzi sekuru tembo kavachitaura kuti nenyaya yalivingstone but paitaurwa nevoice nevoice pachitaurwa vanimoza zvekuyoutube alright rega ndiende ikoko izvozvo muzukuru komogoinda sekuru komatare amunawo zvezvozvi ayo nokuti handisina option ndinofunga kuti tause nyaya dziclarify komatare sekuru saka mosiya vanhu vari mumatare here muchiinda kuyoutube imi noti ndozvamuri kutaura kandinoa kuti saka musati maenda kunhikikiri kumatare kuyoutube sekuru chibva imangoita video ko zvotikuonei 2 minutes uya kuwhatsapp alright ndikaendiuye kuwhatsapp ikaitinde kuwhatsapp kaitiwa unblock chaiko zvokutodaro right tava unblock chirega itite video call aiti foni yava haina option yevideo call foni yava haina option yevideo call haina option yevideo call foni yava foni haina uyu alright yaita yes. Tony. For now, it's up. Such a haisikupinda guys iri kuti calling haisikupinda iri ngoti calling haisikupinda because pa video kondo panopedza masports ese haina muchero kutotika yangotika ka 1 haisikutika haisikublutika guys ma video calls ndo anotongopedza masports chete ndo anopedza masports saka ina handichazivo kuti topafambisa sei because haisikuita handisizoda kuti toita sei handisikuziva nokuti haisikutopinda guys haisikutopinda saka ndichazivire kai ndimbofonera vaya vati vatanga kuuya kuti vaya ndivaudze kuti vadzoka so that zvinyatsokuita battle of power answering service for 068579. Right. Hanti mazviona ka? Anzi is on YouTube.
handiti mazviona. So hey, I don't know. Ndangoti muye pano muzoona handiti tizongoonesa nawo. Saka ndio vasofona, right? Ngatidzokere kutopic yedu. Kana vachadzoka pano handika vatachadzoka pano vose vari mumatare. Vaya vati vari mumatare, ava vati vari mumatare. Andimaona vari mumatare vose. Saka handichaziviwo kuti zviri kufamba sei. Vachazotifonera back towa kuti zviri kufamba sei ndepi. Yesi peku handimaona, right? Saka guys, hatidzokere kunyaya yedu tichitaura timbosiyai handi vachatifonera back. Handiti right, tatasvika pakuti chi maina aiwa mendo koko iwoyo assumptions might be very right. Michingoti changa mchete, right? Saka tasvika pakuti chi guys, tasvika papi? Tasvika pakuti paya. Tasvika pakuti chi? Tasvika pakuti chi guys? Ndanichikudzai nyaya yemascammers. Ndasvika pakuti chi? Ndikati kuJoburg unochekerwa, andika wachekerwa vanofamba vachitora vachinonga, andika then kozeta vekunamira vanotora mari pachena, andika then chechi 2 mukangoziva kuti mune business zvinoitika muka masyndicate. Ndakambokudzai nezuro munobatsirikana, handiti masyndicate kazhinji jeti harorohwi nemunhu 1. Jeti rinorohwa nemasyndicate, anenge ari masyndicate 3, 4 kana 5. Animaona isyndicate kana 2 animazviona, right? Saka zvadaro papa ukaona uchipinda muJoburg, let's say uri kubva kudiaspora tubva kuZimbabwe, ifirst time upinda muJoburg, handitika semunhu anenge akwira bus uchiti ndiri kuenda muJoburg, handitika unenge wakubvawo kuZimbabwe maybe probably semunhu anofamba mubhazi wakachenawo wakapfekawo zvakanaka wakadini, handitika kana wasvika muJoburg, handitika kana wanga wakaisa Brazilian yako 100% musoro, no chero usatenge. Usafambe mutauni wakapfeka Brazilian yaya. Muri kunzwa? Musapinde muJoburg town makapfeka 100% Brazilian, Peruvian, Indian ye. Musapfeke izvozvo. Pfeka chiwigichi. 100% ayo iyi. Asi avanyanya kufa rights. Ani maona. Avanyanya kufa rights. Saka pfeka ima ndikikiri pfeka ima kana kutosunga zvakana famba negodha rako musoro. Kana kusunga zvako chidhuku chako chisungo zvakanaka. Handimaona wofamba muta musafambe nevaBrazilian. Pane team remanyaope iro rariti rinoita zvokubvuta, unosara wangove musoro woga anti rabvuta wigi roenda nawo mawigi. Handimaona vanobvuta mawigi vachienda nawo. Saka musafambe nemaBrazilian enyu muJoburg town, handiti musafambe nemaBrazilian enyu muJoburg town, right? Hanzi natural looks they cut because anotengeswa koso in kana vanodhonza manje ndezvinonetsa manje. Kune munhu akatokuvara akadhonzwa yakasonerero, handiona ivo vakafunga kuti akapfeka, handiona vakanozvuzvurudza akanodonha negotsi akatokuvara, handimaona. Saka ingozive kana chuma mutauni meme akasunga dhuku pamusoro pendikikiri kana wakasonererwa, sunga dhuku pamusoro peBrazilian yako yayo, sunga hako isa mukati wopfeka heti yako kana topfeka dhuku. Unopfeka heti yakanaka yawo kana usa ndikikira mukati, handimaona usafambe naye yakarembera. Vanobvuta nebvudzi iroro, handimazviona vanobvuta nenge vasingazoti wakasonererwa, nenge vachiti wakapfeka, handimaona. Verasta kana mchienda kuJoburg handizivi mazuva ano zvekuchekwa izvi nokuti rasta raimbotengeswa. Ndisingazoti mazuva ano kuti vanhu vachiri kutenga here bvudzi romumwe munhu, asi kudhara raicheka because raitengeswa, handimaona. Plus kana uchipinda muJoburg handitika musafambe makabata mafoni kudai so uchidaro, handi foni ikari kana uchipinda muJoburg town ndega ndikuadvise guys, dzima foni yako, switch off your phone, put your phone in bra. Handi muri kunzwa? Switch off your phone, put your cell phone mu bra. Hanoti vakazokuchekisa, handimaona isa phone yako ndokuti uavoide kutorerwa phone, nokuti kana ukafamba naye isina kudzima pane achakufonera inini kana munhu achakufonera asingazivi kuti chi iwo bvonza phone ichiringa wakuburisa ndikikiri phone yaya, hello muri sei, vanotora iyi manje phone avakutoreri zvokuti chisimba kana kuti kukuburitsira banga kana kudii, aiwa vanongotouya vomira mberi kwako umwe womira shure kwako, handiona umwe kumberi umwe kumashure, vototi xinileyo phone tokumbirawo foni iyoyo, utokumbirwa foni tokumbirawo foni iyoyo, bvisa sim card rako utipe foni yedu izvozvi yatove yavo, handiona wakavatarisa kudai soka hautombobvunzi kuti kana kuti handidera tudi unotongobvisa sim card rako kana kungova pane sim card votoinda. Ava vakubvutiri muJoburg havabvuti, vanotokutorera zvakanaka, unotovapa wega, unotovasvitsa kudai kuti oi phone
unotovapa wega kuti oifone. Handimaona. So avoidai kufamba nemafoni enyu muchitaura pamafoni. Dzima foni kana uine motikari siya foni kumotikari. Handimaona. Vane motikari vaya kana vanopaka mota dzenyu muJoburg. Ukaloka central locking yefoni. Handika tanga wabata madoors kumeka sure kuti yadzima here zvimotikari yakiya here zvemachokwadi nokuti vane majema avanawo. Kune timu unotoziva kuti panopakwa pano ukaenda unasi pana small street papa vane majema papa yo uchingoda kuti tski inoita na tski nejema iwe utofamba uchiti hati tski ndakiya vajema haina kukiya. Handi uchienda uchidzoka mavaluables ese unowana asimo. Kana uchigara une motikari uchida kuJoburg yako yantika ukaona wasvika muJoburg wapaka muJoburg handi pane timu rinodai vana vazvikota zvakasiyana siyana depending nokuti uyanta nezvei. Handi ukaona wasvika muJoburg papa wapinda muJoburg wamira muJoburg wapaka motikari yako kune timu rinouya handika rokuti blast kazhinji vantu unovhara mawindow wozvivharira mawindow because ukasavhara mawindow vanotora. Handimaona. Saka vanenge vakazvivharira usvikira mukati. Pana nouya unoka kudai handika brother mazviona here kuseri anotokunongedza kuti kuseri maona here kuti kuseri kuri sei. Iwe wakagara mumotikari handi kuseri hakuna chawaona. Saka uchapanika dzimwe nguva ndimota ine vhiri kumasure or something. Handiona. Uchapanika wobva wada kubuda unoona chichikuitika panze. Handiona. Paunovhura door uchibuda handika uchingovhura door kune umwe akatomira kuside uko ari kuvhura uko. Handimaona. Uchibuda kuya kutovhura uko ari kutora mavaluables ese vatokupindira mukati. Ende kuJoburg manje hapana anopindira, hapana anonunura, hapana anoita anything. Unongonyazobirwa vanhu vachitotora mavideo vakatarisa. Handi saka chero kakunokera kuti kwaita chinhu kusure kuseruko ramba wakadla gino wakaiginowa uchitodla gino ndifuseti papana pane zvako izvo nokuti hakuna chiri kuseruko vari kuda kuti unlock door. Handimaona. Aiwa but it's true ka we have to tell them ka it's true. It's very true. Hanzi makupa vanhu fear. Alright ndakusiya. But ndakusiya kutora nyaya dzichena but apa ndikupa vanhu warning vazive masikam anoitwa muJoburg kuti pavanofamba vakangwarira. Handimaona. Vafambi vakangwarira kuti chii chiri kuitika chii chinoitika muJoburg because vakawanda vanowira notani vasingazivi. Senge iyo old scam yekusogwa madhaka iyi kune vanhu vachingozogwa madhaka nanhasi. Handimaona because haazvizivi. Saka takutaura futi moti tikuvhundutsa vanhu hatichazivi saka gaitisiye. Saka hatichazivi. Saka ndichatauri nokuti kwaiti kuvhundutsa vanhu. Kwaine umwe anyora mavhundutsa vanhu saka ndatoona kuti ndakuka handichakwanisi kuti ndikuudzei. Saka kana wapaka mota yako kana waenda kuJoburg please vane motikari vaya endai munopaka motikari dzenyu handika pane maparking anobhadharwa. That's the safest. Pane maparking anobhadharwa paya go and park your motor ipapo mobhadhara zvako 30 rand kana 50 rand yako kana 25 rand yako. Handimaona itai izvozvo. Handimaona. Then kana uchiningira muJoburg vaya handika mutauni musanyanya kufarira kuenda kutora mari pama ATM. Iyi manje iyi haisi yemuJoburg chete. Iyi ndeye kwese kwamunogara kwamuri kana muri muSA. Handimaziwa. Kana uri pa ATM chida kutora mari please iyi vanhu vakawanda vatorwa mari nayo iyi. Kana uri pa ATM ka chimbotesa vanhu vari kusure kwako kuti vanhu vakamira sei. Handi kana usiri kunyatsa vanzwisisa vanhu ava rega vapindire vauzoti pindai. Handimaona pindai mutore mari ndopedzisira wosara kutora mari. Pane team right uchisvika pa ATM guys chekutanga tanga wabaya cancel. Usati waisa kana card rako kana baya cancel. Ukancela kuti zviripo because kune team reba ATM manje rinoisa sticker. Handimaona iri glass so inenge like yekuti yavadze iwe uzviona ndi uda kutora mari unongosvika wotoka kubaya kuti aumbozviongorori vanenge vakaisa zvimastika zvavo cheglass chekuti paunobaya kudai handiona uchibaya pin number handimaona inosara yakadhinda pin number yako iwe inosara yakadhinda. So I don't know how they operate kuti ukabaya pekutanga number dzako andi card rako pane zvinotoitika ATM inotojema handiona wobuditsa card wozodzosera page 2 wotira mari yauri kuda. Handimaona. So amene zvavanoita pa ATM papa pekuti paunongo mari painiramba kubuda iwe kuti card parinodyiwa rinonamira pai rinobatirira pai ATM ameno iwo voti card rangu radyiwa ATM kai wakutoenda ndozoenda makana kuno report ku bank anti pin number yasara pachima uyu zvavanoti zvikwatanura kudacho pin number yasara paunozoenda mangwana
unotowana mari yese yatsvaigwa musisina kana kuti ifunda kwenenge kutoripota kuti patogwa mari pakati patogwa mari pakati patogwa mari pakati patogwa mari pakati animaona iwo shangu tiri kutogwa sei mari kadhi radliwa kadhi risina kudliwa animaona kadhi harina kudliwa kadhi remene kuti vanonorinamira sei kana kuti vanonodii animaona saka uchisvika panzvimbo tanga wakansela animaona tanga wakansela baba ya kansela whatever chakachida kuita transaction because vane matambiro anotoni manhikikiri nezvimameshini zvazviya baya cancel zvinenge zviripo then wozotanga kuita yako transaction iwewe new one ndio mamwe mabiro ari kuitwa vanhu ava handimona then team riri smart iri remagold earring rinotengwa chero mustreet kune manigeria akamirira kutenga gold teeth aya original iri handi ndakatiisa kwadentist ndakamaisa kwadentist straight kuda zvinhu kwangu ndobva ndanovedzenga masino aya ndobva ndaisa ndinawo masino kune vanofunga ndina masino I have masino aya ndinawo masino but gold zvavanoita vanocheka vanosaiza kudai vanongoshepa mazino ako ari paya handika vopima negold vanongochita depending uri kuda A uri kuda B kana kuti kuda U kana kuda full gold handika voshepa full gold anyway vanongoisa mukati voclipa but aya yekuisa U L kana kuti initial yako M vanototanga vatori grinder kudai kana kuri kwa doctor notori grinder kudai so rosvika pazinhingikiri roenzana negold riyavo kuti azoenzana neako mazino hatimaona saka gold teeth iri vanotenga hatimaona kune managerians atori everywhere mutown ekuti ukatongera nechigold chaunenge wawana unosvika uchitopiwa mari papo so iyi ndivana nyawo peboy manje apa inyawo peboy ndozira zvemagold izvi saka ukapindwa katsaka original gold vanotoiona kuti iyo original gold iyo ndeyekustains iyo uruku vanotoiona kuti iyo ifeki iyo original gold hatimaona vanokutorera zheve intange ichadambugwai zheve intange ichadambugwai vachitoda kubvisa iwo magold earring kuti vatore nokuti achingobvapo anopiwa 40 rand yesadza pagold wakatenga 2000 anopiwa 50 rand anenge achikoda plate kutenga plate sadza kunotenga inonzi kunotenga tiki yake yoyo animashona saka kana uchipinda mumatown akafanana naJobe kana chivhisa magold aya kana une original futi gold ring handika vhisa because iyo vanogona kukubaya anowana kutokuisa banga kuti vhisa anongoya kuisa banga apa kudai hapana nobata kuridza mhere muno makubatsiri sometimes nokuti vanogona kutokubaya hanimaona ongobvisa gold ring yavo vapa saka vachipinda siyai zvese izvozvo hanimaona mota kana kumba handiti chimwe chichatiuraya semazimbabwe tine kahunu katina kwanditi hanzi semabonetsero vazo handisati because ndenichigotaura nani anga ndichifambira mutauni ane ndakazvarira muromo wangu ndenichigotaura nani kana ndichipinda mutauni ndechingofamba akazvarira plus mapfekero chaiwo uchipinda muJoburg ziva kuti unopfeka sei handimaona so garai makaziva izvozvo ukaona munhu achibirwa kunoku whether mumwe munhu wokumusha kwako please iyi inozati it sounds very hameno but is the truth ukaona munhu achibirwa kuno usati hey muri kubigwa iwo ndiwo unofa handimaonza musiye abirwe handimazvinzwa ukaona munhu achibirwa uchitoona munhu asingaona chisichoda kudii usashame muromo wako uchiti muri kubigwa zvezvoku zvamunoita kuZimbabwe zvazviya kuno kunofira izvozvo nokuti vemunhu vanotoona votodii votoona votonyarara saka newokawo zvawaona ipapo siya zvakadaro pane mumwe mukomana akabayiwa akafabva kumushoko anomaona aona munhu achibigwa kamutaxi bvataura banga riya rakabva ranobaya iye kumasure ede havana basa zvaenda vatizika anotokubayiwa obuda achifamba isinomo kuti unotarisa kutora mari iwewe hanimaona unotarisa kutora mari yangu iwe who are you hanimaona saka munhu ukaona achibirwa ingovhara muromo wako kana matsotsi aya azoinda usatara kuti mazviona here kuti mabigwa hanimaona wazviona here kuti mabigwa usataura achibigwa panguva iyo kuti muri kubirwa unourayiwa same time unobayiwa nebanga ipapo kana uchienda kuJoburg kunotenga chipfekawo zvakanaka handika pfekawo zvinhu zvakanaka hanimaona pfekawo zvinhu zvakanaka zvokuti vanotoona kuti iri Malawi iri Zimbabwe changani vanozviona vanhu vaya chipfeka zvakanaka hanimaona wopfekawo zvinopfekwa nevanhu vemuno wozvipindira mutaura neconfidence dzako famba neconfidence dzako hanimaona mari yako isa mubra usaisa mari panzvimbo imwe chete pasanura mari yako imwe mubra imwe muchisokisi zvezvamunoisa muchisokisi muchiisa muchiuno zvezva ndopazvinoshanda manje zvipapapa hanimaona imwe kubraksaid imwe kubraksaid imwe muchinhikikirumu hanimaona usaisa mari muhomwe hanimaona wofamba
kuti vakakubirawo iri kurusara neimwe usaisa mari yako pamwe chete. Handiti kana wapinda mushopu uchida kubvisa mari usaisa mushopu makazara usabvise mari vanhu vese vachiona. Handika usabvise mari vanhu vese vachiona because mushopu imomo munenge mune mbavha dzakamiramo. Mushopu imomo ende vasikana vemashopu achenda mashopu achenda vanoshanda nembavha. Hanomaona. Saka pinda muchanging room muya unobisa mari yako muchanging room zvakanaka yaunoda kubhadhara nayo wodzoka wobhadhara. Handiti kana uchipinda mutauni wo uita inoipfeka zvakanaka wear your jeans zviri smart wear your sneakers wear zvakangonaka zvinongopfekwa zvinongoita kunge zvinopfekwa navanhu muno. Haikona tinozopfeka jini rako wobva wati sketi yacho pamusoro. Hanomaona wobva wati zisweta rachona wobva wati ziheti vanobva watonyatsoziona kuti tabve mvuma. Hanomaona vandoona tabve mvuma. Saka pfekai zvakanaka pfeka zvemuno zvinoita vanhu vemuno mupfeka izvozvo wofamba uchinda. Hapana nomva notonetsekana kuti muzimbe kana kuti muchiyameni. Hanomaona nokuti kudhara vanhu vaibatwa nematomi akabatisa vanhu stereki mukunzi muJoburg because matomi aya vakadzi kuno vaiuya nematomi achiti ari comfortable kufamba muJoburg andi vachita shopping dzavo saka vaipfeka matomi zvaitozikamwa kuti tomi ndere kuZimbabwe bhamba ndere kuZimbabwe saka vaonekwa nematomi. So mazano at least yo butter factory shoe company yakavhara hakuchina matomi tengawo pfeka sneaker rako rakanaka nakaodiyo woenda zvakanaka uchifamba uchidaro. Anomaona. So yeah ndozvimwe zvimwe zvinoda kuti ndingotaurawo nemi kana pane zvimwe zvinenge zvasarawo muchangonyorera mumanikiri muma-comment section imomo. Anomaona muma-comment section munozongonyorera kuti imwe scam yakadai imwe scam kungopanana alert. Handiti kuti vanhu vagare vachiziva zvikuitika kunoku nokuti kunoku chaiko bhazi rinohijekwa guys. Bhazi rinohijekwa. Bhazi makwira bhazi renyu makawanda makwira bhazi renyu ndimunhenzva papark station paya rasimuka raenda pamunongonoti kuzvisango komadarika zebhedhela. Anomaona muchiti muchisango kudai so mai mwana vanhu vava regai kunze zvavanoita vanotenga matikets ebhasi zvakanaka vanenge vane mapasipoti avakabira vanhu kana tavakanonga enyu. Handika vonyatsa kuenda kunotengawo bhasi tiketi rake rebhasi zvakanaka obhadhara mari yake yebhasi vari 2 kana 3 vobhadhara mari dzavo dzebhasi atotengawo tiketi rake reHarare. Handimaona motopinda navo mubhasi zvakanaka motonyatsa kufamba basa adriver anenge asingazivi motoenda. Handimaona pamunongonoti kuzvisango zebhedhiyela komadarika handika vosumuka vobudisa futi dziya manje mungavadi hapana kuti mungafaita futi guys ndochokwadi vakutotaka kutobata driver. Handimaona vakutotaka kutobata driver vakutobata bhazi rese handika vakutoti munhu wese mafoni munhu wese mari ndo mabatirwo anoitwa vanhu vemabhazi ndosamuchiona kuti vanhu vemabhazi havafambi nemari vanosiya mari kumaofisi. Handimaona saka now havachabati mukunzi vanhu vemabhazi vanobata mukunzi macustomers mafoni mari dzamunenge munadzo. Vebhazi vanosiya mari kupark station havafambi nemari vanofamba nemari yematogets chete ndiyo vanofamba nayo. Handimaona saka garai makaziva amene kuti mabhazi ingagadzigwa sei handizivi but yakapakatomboenda nguva yekuti mabhazi aigara akabhijekwa each and every time pamunonobatirwa mukunzi kune rimwe timu rinenge rakatomira kumberi ikoko. Handimaona rakatomira zvokutoti pamunongonzi stop the bus vamweni vachitobuda masango bhazi richitohijekwa. Handimaona plus kana muchiva muri 2 kana muri 3 handiti try kutaurira pasi kuJoburg kutodiseswa nemazivoisi akazhanganira kudai nivhoisi rangu ragara riri rachira ritori pamusoro. Handiti zvaizvokuti ndichifamba nemunhu kudai so ndinotopfeka masiki yangu chaiko nokuti voisi rangu ragara riri pamusoro unototanga kutaura zviri natural wakutotanga kutoti pamusoro unotoonekwa kuti hey imani mazokuteka here chiya uyai ifambe muripi. Hakusi kuZimbabwe. Calm down mufamba. Anditika saka ndozvimwe zvandanangodiwo kuti tionesani muJoburg musanyanya kungotaura kuti muchingodi muchionekwa uchingotenga mazimbe umwe anotobva nevekuya kachikufudza achitokutrela kusvikira pakupedzisira panonokona kuti manje apa ndo pari izo ndichikubata apa obva kubatira ipapo. Anomaona so hanzi zvemapiramidi ini zvemapiramidi nameni ndongowana achitoka kwa mari vanonda zvinhuka vanenge vajene mapiramidi ina handizivi asi injenjangozoti hakuna munhu anopa mari mahara hakuna munhu anopa mari mahara saka zvemapiramidi zvikona uchikwa isa 20 rand ngozopiwa 40 rand inenge yambobvepi imwe 20 rand kuti ungopiwa mahara unenge yambobvepi yekuti ungopiwa mahara kwaisa 20 rodzoka iri 40 imwe 20 yakupuwa kuti ichite 40 yabvepi saka ndo panotidetsewo ipapapo. Saka guys muswira zvakanaka ana sekuru angu anga andinza panaya osari 2 aenda ana sekuru angu anga andiunza pano isari 2 adisapia aenda ari mumatare
saka nyaya yazongofa yakalodha sichandoda kukumbira vasikana chikudai ndandisingadi kuita life iyi ndandisingadi kuita life anyway nhasi ndachiti andozoya mangwana nelife anomaona but sekuru vanga vakumbira kuti vanoda kuti vauye palife handiti saka ndauya zvinhu zvandataura kuti tinenge tinavo vose mumacomment section ndinotozvisovha seiko kuti zive kuti chaende upi panosovhika seiko panosovhika sei pari kutonetsa anomaona pakutonetsa saka mangwana ndo panoda kuti pane live yekuti I don't want you to miss the life yamangwana andika mangwana don't miss the life yamangwana ndinenge ndisiri pano pane kwandichaenda anditika asi musasare guys musasare please very very important kuti muione it's very important washiwaka hana nyika hazviperi nyika wazvinzwaka mangwana guys make it a date chiro zvikaita sei tell a friend kuti kune live yakabaka kwa SIS MELLY andika ichabatsira ini newe handi moya andimona hanzi what time remember gara mangwana ndikuenda nasekuru vaya kureview my way kan ndandakangamwa ndandakangamwa live yangu inenge iri yemasikati kuma2 but ndikutofunga kuti mangwana iWednesday ndifa kuenda nasekuru vaya kucheka kunopiwa mari zose matest alright saka mangwana chitanga tamuka toenda kuhospital chitanga ndamba ndichitomuka makuseni tombodzokera kwa doctor kuya tononzwa mari zose asekuru anomaona tononzwa sekuru vadzoka. Hello. SIS MELLY uchiri pa live wapa. Ndichiripo ndandotopedza zvangu. Alright, ndaida kuti ndaenda ku YouTube kuita tarisa tikakuongorora nyaya kuti andisiri munhu aitoka munhu akadambura profile picture yangu akapisa pane nhamu create Facebook yake mungani 3 days 4 days ago yagadzirwa saka tirikunzwa nonga ndo the same person angaizama kufona angaizama kuti ndini I think munhu yeye ndiyakagadzira same profile yandaona ku YouTube akangopisa andoona profile picture yangu ine pane number pazasi 08 akangodambura ipapo pa picture ndobacreate yake ndobasanga kuti vanhu vaite attention vanhu vachingizira kuti ndini chezvo anga achiziva kuti newonene une nyaya yawo kandiitira yekutanga saka handisiri ino muzukuru handisiri ino munhu akatuka apo nditenesei handisiri saka zvichireva kuti vanatembo vacho vatowandaka aiwa zviri kugadzirwa kaizvozvo kubva pandakataura nyaya yelive nevamwe vanhu varatoganawo mabenefits kubva muvanhu through nezita rangu saka taifanda kuti because ini profile yangu yakasekuru tembo svikiro reguruve ende hapachinje ipapo saka iyo tembo itaona kuti yakagumira yakangonzi sekuru tembo tokusazoona kuti profile haisi yangu nekuti yangu inozoti svikiro reguruve handiti mapango aiwa takuti svikiro reguruve ndizvozvo nokuti saka uyo tembo aikutuka kuYouTube uyo yake yakangonzi sekuru tembo tapaongorora pese aiwa sekuru tembo vamwe vari kuzvitiwo sekuru tembo ndondichagoti kudiko ndodedza chiti kudiko patondiomera katove neconfusion alright sekuru tembo tagara pasi ndikaongorora tanoti aiwa munhu akatogadzira profile inonga ine 3-4 days ndobasanga kutuko akangodambura phone number dzangu ndobaisa profile yangu iyo exactly but akakwanisa kuita akadambura namba namba dziri kuzara saka novagadzirwa yake sekuru saka akutuko achiita sekuti vanhu vafungidzira kuti ndini but vanhu havasi kuongorora kuti hapana phone number pakabviswa phone number dzangu paitwa pakagadzirwawo profile saka mumwe munhu akutobirawo vanhu achitoshandisa vanhu izvo zvorototi ndini but handisiri ine muzukuru alright aiwa pakati kana musiri pakanaka zvinhu zvichireva kuti zvachona manatembo acho vatowandisa ende zvakaoma ndigore rinobva muchachinja mazita muchachinja mazita pana sekuru tembo vekutanga
kutanga vambouya panapa musati mauya vanga vachitaura kuti mimi muri makashanda navo muri tsotsi muri mbabva chichi muri kudira vanhu maibata mabhegi avo vati izvo vanoshanda navo vakatowanda nditori nemasenzi vangu vandinotofamba na kwete nditori munhu atori nezvinhu zvake ava handivazive vana uye handimuzive muzukuru handimuzive kana ari mumwotembo asiri ini weguruve ini nakuguruve kuna sekuru tembo mumwe chete anozivikanwa ndini chirokota samafacebook vangu kubva kudhaya gore rakapera paseri ndimere imi sekuru imimi mira inimbona ndikuzivi here hamusiri mainzi blessing here handisiri nomuzukuru okay imi yenyu profile yakanzi kudii tembo svikiro rekuguruve rekwamudhindo kuguruve uko kwamuchenje ndokwandinobva ini saka ukanzwa kwanzi mumwotembo handingarambidze vanhu vasanzi akatembo asi inini apo handisiri nemuzukuru munhu akatuka mumwe munhu nekunyora kwacho nemavana mashoko acho atonopisana neni ndopanazoda ndosikada kubvunzei kuti ndakatuka riini nekuti handina time yekuenda payoutube ndinenge ndiri busy vanhu ndo vanotozofona vachitaura zvinenge zvichiri sekuru kwaitika chakati saka unongoona muzukuru panoitwa chakanaka nenyaya yalivingston iyo ndakangotaura zvinhu zvakanga sezvazviri hapana kupotswa makazvionera mega paka pasina kupotswa ndakaona sezvazviri saka munhu wese akatogenuka nekuti maprofita akutukwa mapasta akutukwa nevanhu saka zvese izvozvo vanhu vari kuzvikonsida kuti saka toita sei kuti tivhiringidze zidai saka imi sekuru zvaka zvaita zvechirega itiite zvekutione zvevidhio call tichiona sekuru toda kuti mutionerewo zvemugirasi alright saka toita rega ndingopedza nevanhu ndoda ndaswera ndakagara mumatare ndochiuya ndogara pasofa kuti tichionana vanhu vachindiona saka matina 8 apa ndichiri hangu mumatare nezvinhu zvangu ndauda kutorongedza ndinoita video call ndinotaura newe simeri handisi munhu ane akatoipa zvokunzi nokuti toziva kuti masvikiro haatseteni vanhu ende hauroi vanhu isini zvatoziva asi unongoziva masvikiro unenge une un'anga uri mauri une zvakawanda zvaunenge kana uri svikiro chinhu chinokombaina zvinhu zvakasiyana-siyana kuti chizonzi isvikiro munhu anosvikirwa zviri pari zvehombe chinenge zvichizoburikidza nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana Alright, aiwa pakanaka saka regai tozokubatana 8 ita video call titaure pavideo call sekuru. Ndinotenda. Aiwa pakanaka. Handisiri nemunhu akatuka apo ndiregerere. Aiwa paiwa zvakaisima tombochengeta magaraji here. Isi tiri vanhu pasocial media sekuru hatimbochengeti magaraji vanhu munoona vanotituka vaya yakavantoripo pamakomment section apa tenditoseka navo pano kana vapedza vanondituka zvavoko hatichengeti magaraji isu. Inini muzukuru ndikana ndatongoisa profile ndotaura pafacebook pangora zvinhu izvo zvisiri kufacebook pangu handisiri mumwe munhu akatoitozvo ari kuzama handizivi kuti ndiani asi ini rega ndiite basa ndichaedza kuti tigadzirise vanhu vakaita semunhu uyu vanenge vaida kusvibisa ndo vanhu vatinenge tichida kugadzira ivava aiwa gadzirai munhu sekuti tione gadzirai munhu gadzirai munhu saka ini ndokubatana 8 tione kuti haufa ora ndinotenda ora sharp right sekuru vatiti vabate na 8 kwai ndoita video call na 8 ndichavafonera inini ndoita video call navo ndione kuti shuwa vanoonekera here ndokuti tichingoziva ko zvino tingagodii handizivi saka regai ndichaita video call navo ndozokudzai kana ndavaona kuti ndakavaona ndivo handichika right saka guys tagumira panapa ndichika tsatsi mangwana ndazofunga kuti pane mudhara uya kuhospital handi yesi juli saka tienda kuhospital first mangwana namudhara uya saka imoziva kuti mangwana tienda nasekuru vaya nababa vaya kwadoctor first tobva kwadoctor uku tovatengera chikafu handika tovadzosera kumba takuziva kuti chiri kuitika handiti saka mangwana azina kugova Josi munobaya live alright kugova Joshi handiti saka mangwana nasi tombota zva8 asi mangwana tinigari nangotaura because ndogona zva8 ndogona ngoya zve 5-10 minutes chete handika 5-10 minutes chete saka mangwana musakangano guys sekuru vedu vaya takatanga tese zvinhu zvanditika toinda aiwa ka blessing nai blessing v benza
isatina kuti tiri kuda matare pano wambowawo nchiti ndoda matare ko tatelisha tari kupinda papi apa muri kumupinza papi munoona kuti ndimunogwisasa munodedza zita ratatelishasi pano apinda papi apa apinda papi isati namboti kuda matare pano tangoti sekuru toda kukuona ivi tikuzive kuti ndimi tigotarisirwa mugirasi zvatangotaura tavaona kuti ndivo handiti hatinamboti toda kutora nyaya dzavo kana kuti toda kudii kana kuti toda kuzoita sei moreover ndo vauya voga vakafona handisi ndavatsvaga kuti uyai pano handi vamwe vekutanga futi ndo vakanotsvaga zvivi vakati vanoda kupa information saka ndioni kuti masita munenge muchizopinzai vanhu apa munopinzire masita evanhu ngatigei kudara sikana right. So guys tobatana na 8 tapedza batana 8 tozobatana zvakare mangwana ndichika salute.